Memory Karuma ndiwe Sangamire anonzi Denford munoda wafa ashora dari renyu uye akatozivisa mapurisa kuti handui. Nyaya yaunzwana Memory nyaya ndeyekuti tezvara vanoda madamages emwana wavo mombe 3 nembudzi 3 neUS $1,000 yanemboudza kusvipa nemari yebari. Taura tinze Memory ngeiwauya Rora tinoziva kuti Rora kwedu haridyi vanhu vakadzi nekuti itraditional iyi. Ngeiwauya iwewo uchiclaima mari Rora ndo chekutanga chatinoda kunzwa kuti hakuna here varume unoda kundodya here Rora, unodya sani. Ndini mai waRudairo. Ndarora naRudairo. Mai waRudairo. Murambuya waDenford. Batika vana mai munopuhwa mombe yenyu yeumai. Then Rora rinoenda kunana baba. Ndo tsika dzedu. Musi watakauya tichiripota wakanditi munozouya nehama yacho. Mauya nehama yacho. Baba vacho. Ngaiuye tonehama yababa wacho. So that ndo vanofana kuti vaclaime chii Rora pfuma imozopuhwa yenyu yeumai. Handi mabereka. Saka kunonzani? Ulimani? Tendere. Nikamubvunza mai mimi makaramba nemurume muri mese. Ai. Hatisi tese. Makaramba. Ivi ndimi kugara nemwana. Kusvika mwana aroorwa ndima muchichengeta. Baba wacho wangu achichengeta wewe. Aiwa wakasongoenda South Africa kare. Saka uya wamoya naye ndiani wenyu? Ndiani? Ndi baba munini. Baba munini wemurume wenyu akakuramba. Hongu. Ndizvo here naye shamwari? Ndizvo? Kusa mukoma wati enda undomirira pfuma. Ndizvo chaizvo. Kuzvinoregerei kubva wauya wakatanga kutaura wakagara. Wambowandiri iwe wakapuhwa namukoma wako yo brother kunzi enda unosunga pfuma yemwana waregerei kuuya kugara. Aiwa handinambowanda ba. Wati? Mukoma wanga wakarora iwe. Mukoma? Wanga wakarora. Wakarora. Unonzani mukoma wangu? Nekuti kana wanga wasina kurora kapanouya pfuma inobva yapfuura kuenda Wati zvani? kuna baba wavo. Wakabvisa zvinhu, wakabvisa kusvika pamutsambo. Anonzani murume wenyu? Anonzani murume wenyu? Saka havafaniri kuzodya. Havafaniri kuzodya kana zvabviswa. Savious Tendere. Zvabviswa vanofanira kuti zvipfuure kuenda kuna tezvara kunana baba wako. Nekuti haikwa kuzovapa zvabviswa. Apa muri kuona changamiro. Saka mai ava wauya avo vangotora wevezi kuti aone kuti ndiri kufambisa zvinhu. Asi pfuma iri totorwa nekuti mai ava ndo vakatochengeta mwana. Ndizvo chaicho. Ndizvo handizvo here? Ndizvo chaicho. Kungohwitinisa chete. Hapana chavanowana baba wavo. Saka vanga vakagara pasi. Chachiri chamuhwani chamamuda. Chitaura henyu zvinodiwa baba wapo. Makati mbanoda chii? Takati kuda mombe 3 nembudzi dzemasungiro nemakosti angu nokuti mwana akasorambwa mimba ine 2 months. Makosi ekuchengeta maifanira kuenda kuMajor Street kuti munge muchipuhwa ikodzero yenyu panozvarwa mwana kuti baba namai muchengete. Saka paaisachengeta maifanira kuenda kuMajor Street Court mundodii mupuhwa maintenance.
akamhangarira sangasi kubhadhara. Angasi kubhadhara. Saka ndati kana zvauya munotora moenda mondodii imimi. Mondodya imimi. Right. Saka cost ye-maintenance hatikupi nekuti i-cost yamaifana kundoitisa ku-maintenance. Asina kubhadhara maifana kumusungisa. Handiti. Kusvika andoroorwa akatopfuura makore ake. Okay. Saka matimombe nhatu nembudzi nhatu. Saka tinogranda makosi ekufambira dare imari ne1000. Tipe 1000 yacho makaisa pabhera. 1000 yamakaisa paiya echise makosi ari kubvunza natsangamirenge edare plus tisati mapinda. Ane mwana here yerudairo wangani? 1. Okay. Chitani breakdown yenyu yemakosti. Makabisa makabvisa mari masamoni 50. Nhasi mabvisa 20, 70. Mafambisa mari kuenda nekudzoka. Muchiunza masamoni nekuzouya nhasi Nangoti isiya 30. Tati saka $100. Makosti $100 plus default saka 150. Ndo makosti yenyu 150. Okay. Muchiona mabharani iwo wakomana kuti masamoni azoende 50 yataisako kuti masamoni aende uye kuti azondotorerwa zvinhu. Alright. Saka mombe nhatu panhatu dzacho 1 yamai yenyu yeumai yababa ndo yamunomaendesawo nedanga kwamai ndopa mai sidza mai nedanga dziri 2 ndo dzamunobva maendesa kuyi yamai nababa ikoko. Hana chavanowana. Okay.